Gweta raimbomiririra Advocate Nelson Chamisa mune zvematongerwo enyika iko zvino ruburana nechikwata chezeki. Hazvina kumira zvakanaka. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV mhuri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa first time yako, gara wasubscribe, ucomment, like, share, toramba tichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nyaya iya yosvika pakukwidza makata mushure mekunge chikwata chezeki chakudzorera tsamba yakabva kune gweta iro rekumiririra Advocate Nelson Chamisa pamazuva aya akaitwa sarudzo dzemuna 2018 rakaenda kukoti richinomiririra richitaura kuti sarudzo idzi dzainge dzakabiridzirwa. So nyaya iripo yakatanga neuyo mukuru wemautwo anoitwa General Sanyatwe akabuda achitaura kuti zvoni ZANU-PF ichatonga nyika yeZimbabwe kusvikira madhongi ava nenyanga. So zvinhu zvakarwadza vana veZimbabwe vakawanda, vanhu vakataura zvakasiyana vachicomplaina nekupopota panyaya iyo yaitenderera pasocial media, asi zvakazopusha gweta iro rinomiririra vaAdvocate Nelson Chamisa richitaura kuti zvoni nyaya iyoyo tainzwisisa yamataura, asi general vanofanirwa kuwithdraw nyaya yavo iyoyo yavanga vataura vakanzi tiri kuvapa 7 days dzekudaro, asi takaona general vaya havana kuwithdraw nyaya iyo. Zvinova zvakazoita kuti gweta iri risumudze kuendesa nyaya rakuti imimi vanhu vezeki munofanirwa kupindawo panyaya iyi muchitiudza kuti zvechokwadi zvekutaura murume uyu hazvisi izvo, nekuti imimi munoita kunge munowirirana naye panyaya dzekuzobiridzirwa kwesarudzo dzinenge dzichizotaurika muZimbabwe. Asi apa nhasi tiri kusangana netsamba iyo yavakabuditsa muzuva ranezuro vachitaura kuti zvoni isusu kana dziri nyaya dzema-investigations nezvimwe zvamunenge muchitarisira munoziva kwazvinoitwa zvinhu zvinoitwa nemapurisa kupolisi. Saka endai kupolisi muendesa nyaya yenyu ikoko, ndivo vanoita basa iroro, kwete isusu vezeki. Ndiwo mashoko anga akanyorwa mutsamba iyoyo yabva kune chikwata chezeki chichiendesa kana kuti chichidzosera kuna Advocate Thabani Mpofu, iro gweta rava Advocate Nelson Chamisa kana kuti gweta rekumiririra Advocate Nelson Chamisa mugore ra2018 pakaitwa sarudzo dzavo vachiri kuMDC pakazonzi vakundwa pakazonzi uyai neumbo kana kuti maV11 ndo pakatangira nyaya yekunetsa maV11. So iko zvinezvi vari kunzi imimi kana zviri izvozvo muri kuda kuti mutanga kuti nangananga nesu, tangai maenda nyaya yenyu ikoko takuudzai kumapurisa, ndo vanokwanisa kuita nyaya izvozvo. Ndo pasvika nyaya yacho mhuri yeZimbabwe yave iko zvinezvi kusazivawo kuti nyaya iyi kweichaperera chaiko ndekupi, asi kweichazosvika tinenge tichingokuzivisai.